Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo pazuva rino rekisimusi. Nhasi izuva rakanaka ratinopembera kuuya kwemwanakomana weShe Jesu Kristu. Bhaibheri rinotitaurira kuti vakazourawa asi ivo vakamuka. Uye nhau dzakanaka ndedzekuti kune vese vakamugamuchira wava kunzi vanakomana vaMwari. Ndokusaka nhasi uno tichipembera kuuya kwaIshe Jesu Kristu panyika. Haleluya. Saka ndoda kuti titande nekunyengetera. Tinoda kutanga kutenda Mwari nokuda kwegore ratiri kupedza ra2016. Tenda Mwari nokuti wakakubudisa, wakakukundisa muzvinhu zvakawanda muupenyu hwako. Toda kuti tende Mwari negore ra2016 nezvakaitwa naMwari mukati muupenyu hwedu. Shiboria tirimo kosotori maka rama shikeri boko sotori maka santara boko soto. Tinotenda Mwari nokuda kwokubudirira kwatakaita muna 2016. Takabuda kubva pamusoro pezvirwere, takabudiriswa mushoko raMwari, takabudiriswa mune zvinhu zvakawanda mukati muupenyu hwedu. Nhasi uno tiri vatano uye tinopembera nemhuri dzedu muutano nokuda kwesimba renyu Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu tinotenda naizvozvo. Rimoko soto ribaka shanta rama rimoko soto rimaka sika rimoko soto ribotoria maka santa raboko shika rimoko soto ramotoria maka santa raboko soto rimaka santa raboko soto ritori maka santa raboko soto riamaka santa rimo soto riamaka santa raboko soto rimaka santa rabo shika rimoko riaka santa raboko soto ritoria maka santa raboko soto rimaka santa ramo shika riboko soto rimaka santa raboko soto riamaka ramo shika rimoko soto rimaka santa rabo masiteria moko soto rimaka santa riboko soto ribotoria maka santa rabo masiteri moko soto rimaka santa raboko shika rimo soto riamata. Haleluya. Nyengetera hama dzako neshamwari dzako dzisati dzaziwa shoko. Haleluya. Nyengetera kuti pazuva rino rekisimusi wasangane neevhangeri waponeswe muupenyu hwavo. Ngatiendei pamberi paMwari tinangane nehama dzedu neshamwari dzedu muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai Baba nehama dzedu, ndinokutendai neshamwari dzedu dziri mumamisha, dziri muno mumadhorobha, vasati waziva shoko raMwari, kuti wasangane neevhangeri kwese kwavari, vhangeri ripinde mukati mumwoyo yavo. Panenge pachiparidzwa shoko raMwari rechokwadi, ivo varigamuchire, waponeswe, wauye kuumambo hwenyu muzita raIshe Jesu Kristu. Rimotori yakasantori bakasanto ramashiketori yamakasanta reboko soto ritori yabakasantori bakashikeri yamoko soto ritori makasanta raboko soto riamakasoto rimashikari yamoko soto rimakasanta ratori makasoto rimakaraboko shikari moko soto rimotori yamakasanta raboko soto riamakasanta. Haleluya. Nyengetera kuna Mwari pazororo rino. Haleluya. Kuti vanhu vanofamba wafambe zvakanaka. Tinonyengetera kuti kusawe netsaona kana kufa. Namata kuti Mwari vachengete vatendi pavachafamba pazororo rino. Haleluya. Ngatinamatei tikorima ukosoto. Tinokutendai Baba nokuti pese patichafamba, pese pachafamba vana wenyu nevatendi vese pavanenge vachifamba vanenge vakachengetedzwa. Tinoramba kuti akuite tsaona mumigwagwa yese, akuite tsaona pese pavanenge vachifamba pane kubwinya, pese pavanenge vachifamba pane kuchengetedzwa. Naizvozvo hatisi kuzoona rufu, hatisi kuzoona dambudziko muzita raIshe Jesu Kristu. Alimo soto rimaka santa reboko soto ribotori yamaka santa raboko shikarimo. Thank you. Tinokutendai Baba. Muye neChristmas yakanaka. Haleluya. Makorokoto nekisimusi. Toda kuti tiverenge rhapsody redu ranhasi ratinopiwa namufundisi Chris. Musoro weshoko unoti kisimusi zvinoreva kuti Kristu vapenyu mauri. Haleluya. Chidzidzo chetinochiwana muna John 10 ndima 10 inoti mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu
uye ave nohwakawanda. Haleluya. Jesu vane chinangwa chavakauyira panyika, vane basa ravakazvarirwa. Vakauya kuti iwe uve neupenyu. Upenyu uhu ndehwaMwari. Haleluya. Upenyu hunowanikwa muna Mwari. Vanoda kuti uve neupenyu uhu hwakazara. Izvi ndizvo zvinofadza pamusoro pekisimusi. Jesu havana kuuya kuzotipa imwe nzira yokunamata nayo. Havana kuuya kuzotiratidza kuti upenyu hwakanaka hunoraramwa sei. Vakauya kuti vatiite vanakomana vaMwari. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Johani 1:12. Ndima iyi inoti, asi vose vakamugamuchira, wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Haleluya. Mwari vanoda kuti tive neupenyu hwavanahwo. Ichi ndicho chishuwo chavo. Jesu ndiwo vavakatuma kuti vatupe upenyu uhu. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa mumagwaro. Tinozviverenga muna 1 Johani 5 ndima 11 kusvika 12. Ndima iyi inotaura ichiti, kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu husingaperi. Zvino upenyu uhu huri mumwanakomana wake. Ane mwanakomana ane upenyu. Asina mwanakomana waMwari haana upenyu. Apostolo Pauro akambotaura pamusoro peupenyu hwaKristu uhu. Tinoverenga mashoko ake muna vaKorose 1 ndima 26 kusvika 27. Akati, ndicho chakavanzika, chakanga chakafukidzwa kubvira pekutanga kwenguva nendudzi, asi zvino chakaratidzwa vatsvene vake. Kuna ivo Mwari waakada kuvazivisa ufumi hwekubwinya hwechakavanzika ichochi pakati pavahedheni, chokuti Kristu mukati menyu itariro yokubwinya. Haleluya. Kristu anogona kugara mumunhu. Wakamboedza kufunga kuti zvinorevei here? Jesu Kristu ava ndivo vakavhura meso emapofu, ndivo vakavhura nzeve dzematsi, ndivo vakaporesa vakanga vasina mitezo, ndivo vakamutsa vakafa. Kristu ava vanogona kugara mukati mako. Haleluya. Chimbofunga kuti unenge wamunhu akaita sei. Zvinoreva kuti hapana chingakukurira. Unenge usisiri munhu wenyika ino. Unenge wava kubudira pazvinhu zvako zvose. Unenge wava mukundi nokusingaperi. Ichi ndicho chikonzero kisimusi yakakosha. Haleluya. Kisimusi zvinoreva kuti Kristu akugara matiri. Kristu ava vakavinga iwe, vanogara mauri, zvekare vanoonekwa mauri. Namata mashure mangu uchiti, Baba wandinoda, ndinokutendai. Makandipa mwanakomana wenyu Jesu. Makandipa sechipo. Makavatuma kuti vandipe upenyu husingaperi. Ini ndakagamuchira Kristu ava. Nokudaro ndava neupenyu husingaperi. Upenyu uhu huri mumweya wangu. Saka upenyu hwangu hwava nekubwinya. Umwari hwakuonekwa mandiri. Mwari vakuonekwa mandiri. Vanhu vava kuona runako rwaKristu mandiri. Vava kuona kururama kwaKristu mandiri. Nokudaro ndinoita kuti vanhu vandinosangana navo vakwanise, vadzikame uye vawane ruponeso muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinosigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Johani 15 ndima 5 kusvika 6 navaGaratia 2 ndima 20. Mwari wakomborerei. Amen.
Ramwari,
Haleluya. Toda kutenda Mwari noda kwenguva yekunamata nokurumbidza Mwari yatava nayo, tichipa mbiri yose kugwayana, tichipa mbiri yose kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndoda kuchingamidzai zvekare kumunamato wedu uno weChrist Embassy wepamhepo watinoita muchishona. Tinofara kuti munesu uye muri kufamba nesu. Haleluya. Ndichiti makorokoto tabata imwe kisimusi yegore rino ya 2016. Makorokoto tabata kisimusi. Saka tiri kupemberera nhasi mafaro ega ega, tiri kupemberera Jesu Kristu, tiri kupemberera upenyu hwatakapiwa naIshe Jesu Kristu. Regai titange nokunamata, tirumbidze Mwari. Baba, tinokutendai, tinopa mbiri kwamuri, tinopa kudzo kwamuri. Tinokunamatai nokuti makanaka, tinokunamatai nokuti muri mutsvene, tinokunamatai nokuda kwaJesu Kristu wamakatitumira kuti vazotifira pamuchinjikwa, tigogona kuwana upenyu hwamunahwo imi, tigone kukunda sokukunda kwamunoita, tigone kubudirira sokubudirira kwamunoita. Tinokutendai, tinofara norudo rwenyu rukuru rwamakataridza irworwu. Hapana rudo rumwe rungavapo kunodarika rwokuti munhu afire hama dzake. Tinokutendai Ishe Jesu nokutifira saizvozvo. Haleluya. Amen. Haleluya. Nhasi sokutaura kwataita izuva rekisimusi, tiri kupemberera kisimusi. Tinofara chidzidzo chedu cherhapsody chatidzidzisa pamusoro pekisimusi. Chidzidzo chandoda kuti titore zvekare chidzidzo chatakapiwa gore rapera, pakisimusi yegore rapera ye2015 chatakapiwa namufudzi Chris. Vakatipa chidzidzo chinotitsanangurira kuti nemhakei tiri kufara nokupembera kisimusi. Toda kutenda mufudzi Chris nokuda kwomukana wavanotipa iwoyu wokusangana sekereke pamhepo sezvizvi. Tinovatenda chaizvo, tinofara kuti Mwari vakavatuma kwatiri. Chidzidzo chatanga tinacho ichochi chinova ndicho chatoda kuti tifambe nacho, tibate nacho. Kwanzi tine upenyu hwaKristu matiri, ndihwo hwatiri kupemberera nhasi. Tine upenyu hwaKristu matiri, ndihwo hwatiri kupemberera nhasi. Vakatora nyaya yavo muna 1 Johane 5 ndima 13. Ndima iyi inotaura ichiti, ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti muno upenyu husingaperi iyemi munotenda kuzita romwanakomana waMwari. Haleluya. Mufudzi Kristu vakatsanangura zvikanzi nhasi vanhu vari kupemberera. Ndo zvatinoona nhasi, mukabuda panze mukatarira mumigwagwa mose vanhu vari kupemberera. Navanhu vasingaendi kuchechi ndo chimwe chinondinakidza pamusoro pekisimusi. Zvinonetsa kurwisana nezvinhu zvakatangwa naMwari, hazvina nokukwidza nazvo. Nyangwe navanhu vasingatendi nezvekisimusi havana kana sarudzo, vanotongozororawo pamwe chete nesu, vanotongopembererawo pamwe chete nesu, vanotongofarawo nokugovana zvipo pamwe chete nesu, vanotobetsera isu vatendi kupemberera muponesi wedu Jesu Kristu. Ndo zvakanaka, ndo zvinofanira kuitika. Saka kwanzi vanhu vari kupemberera kuzvarwa kwaJesu. Izvi zviri kuitika pasi rose. Haleluya. Zviri kuitwa nevanhu vakawanda. Mifananidzo yekisimusi yakaiswa panzvimbo dzakawanda. Vanhu vari kupanana zvipo, mhuri dziri kusangana, vanhu vane mufaro mukuru nhasi vari kupemberera. Asi izvi hazvisi izvo chaizvo zvakavingwa naKristu. Kisimusi inotirangaridza kuti Jesu ndiani. Saka inguva nezuva ratinogara pasi tichitarira mushoko raMwari, tichitsvaka kunzwisisa kuti Jesu ndiani. Inotirangaridza zvavakauya kuzoita panyika. Havana kuuya kuzotanga imwe tsika yekunamata nayo, havana kuuya kuzotanga chatingati chinamati. Haleluya. Zvinamati zvanga zvitoripo zvakawanda pakauya Jesu Kristu, asi vane zvimwe zvavakauya kuzoita. Havana kungoti ndoda kuti nditange chimwe chinamati chinonzi chiKristu. chiKristu hachisi chinamati. Regai tirambe tichifamba nechidzidzo chacho tichaona izvozvo. Haleluya. Kwanzi havana kuuya kuzotidzidzisa kuita zvinhu zvakanaka, handizvo zvavakauya kuzoita. Havana kuuya kuzotidzidzisa kurarama upenyu hwakanaka. Zvavakavinga
zvikuru, zvinodarika zvinhu izvi zvose. Haleluya! Zvinodarika zvinhu izvi zvose. Jesu vane zvikuru zvavakauya kuzotiitira, zvinodarika zvokutitaridza chinamati kana kudii. Aiwa, handizvo zvavakainga. Muna Johani 10:10 Jesu akati, mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza, ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakawanda. Ndima iyi yakanyorwa saizvizvi, asi tikada kuiongorora nomazvo inotiratidza kuti Jesu vakauya kuti tigova noupenyu hwakazara, hwakakwana. Haleluya! Munhu asina kuzvarwa patsva, munhu asiri mukristu, ane upenyu husina kukwana, upenyu hwatingati hwakashota. Upenyu hwake hakuna kukwana, ndosaka achirwara. Chirwere chikauya paari chinongomudherera, chinongoita zvachinoda paari. Upenyu hwake hakuna kunyatsokwana. Haleluya! Une zvimwe zvinhu zvaasingakwanisi kuita, nemakei upenyu hwake hakuna kunyatsokwana. Asi kana achinge ava mukristu, bhaibheri rinenge ratitaridza kuti munhu iyeye anenge apiwa upenyu hwakakwana, hwakazara. Ndo zvakavingwa naJesu Kristu. Unenge wava noupenyu hwakazara. Nemhaka yekuti unenge wava noupenyu hwakazara, zvirwere zvinorwara vamwe vanhu vese vese hazvichagoni kubatira pauri, nokuti wasiyana. Zvakafanana nemombe nevanhu. Upenyu hune mombe hahuninzani noupenyu huna vanhu. Upenyu hune mombe hushoma pane upenyu hune vanhu, mhando yacho yeupenyu. Ndosaka uchiona kuti pane zvimwe zvirwere zvinogona kuwanikwa pamombe asi hazvigoni kubata vanhu. Ndo zvazvinongoita. Saka kana munhu achinge azvarwa patsva zviya izvi, ava muchikwata chezvisikwa zvitsva, waachisikwa chitsva, kureva kuti sokusangorwara nechirwere chemombe kunoita munhu wenyama, iyewo haacharwari nechirwere chinorwadza munhu wenyama. Ndo mafambiro azvo chikristu. Ndosaka tichaura chiti chikristu hachisi chinamati, zvinhu zvamunogona kutoongorora mukatonzwisisa kushanda kwazvo. Haleluya! Saka kwanzi Jesu vakauya kuzotipa upenyu. Upenyu hwacho ndehwevamwari, ndihwo hunowanikwa muna Mwari. Jesu ndivo vakataura mashoko ari mundima yataverenga iyi, Johani 10:10. Vakataura nokuti takanga tisina upenyu hwevamwari, asi ivo vaida kuti tive neupenyu hwevamwari uhwu. Ndihwo upenyu hwatakagadzirirwa naMwari, ndihwo hwavakaronga kuti tive nahwo. Haleluya! Ndinofarira izvi. Kwanzi ndo upenyu hwavakaronga, kureva kuti kana usiri mukristu uri kurarama upenyu hunopesana noupenyu hwavakarongerwa naMwari. Mwari vane upenyu hwavakakurongera kuti urarame. Ziva izvozvo. Ukaona zvinhu zvako zvisingafambi zvakanaka, zvibvunze kuti ndiri kurarama here upenyu hwandakarongerwa naMwari, kana kuti ndiri kurarama hwangu hwandakazvirongera ndega. Kana uchirarama hwakazvirongera wega, hongu zvinhu zvinokushatira, hazvikufambiri zvakanaka. Saka unenge wakafanira kudzoka muforo uchirarama upenyu hwawakarongerwa naMwari. Haleluya! Kwanzi ndihwo upenyu hwavakaronga kuti uve nahwo. Mundima yaJohani 10:10 iyi mune shoko rokuti upenyu. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechigiriki. Shoko rechigiriki iri nderinoti zoe, rinoreva upenyu hwavamwari. Saka munhu anenge azvarwa patsva anenge ava noupenyu hunonzi zoe. Upenyu uhwu upenyu hwavamwari, kureva kuti upenyu hwevanhu verudzi rwaMwari. Ndo vanhu verudzi ndo zvinoreva rudzi rwevamwari. Haleluya! Kwai rinoreva upenyu hwevamwari, rinoreva upenyu huri muna Mwari. Upenyu uhwu ndihwo hunoita kuti Mwari vasiyane nevanhu venyama. Tose tinoziva kuti Mwari havagoni kunge vakafanana navanhu venyama. Nemhaka vakasiyana nevanhu venyama, imhaka yokuti vane upenyu hunonzi zoe. Asi upenyu hunonzi zoe tiri kutaridzwa panapa kuti upenyu uhwu hunogona kuwanikwawo nomunhu wenyama. Munhu wenyama anogona kuwana upenyu hunonzi zoe, onge azofanana naMwari zvino. Haleluya! Kwanzi upenyu uhwu hahuna chinhu chinogona kuhuparadza, hahuna chingahupedza, hahuna chingahukanganisa. Upenyu uhwu hunokurira zvinhu zvose. Munhu ane upenyu hunonzi zoe haana chinomukurira. Ndo chokwadi ichocho. Munhu ane upenyu hunonzi zoe
haagoni kukurirwa nechirwere, haagoni kukurirwa nasatani, haagoni kukurirwa namadhimoni, haagoni kukurirwa nezvinhu zvinoitika panyika ino. Saka munhu ungarambirei chaizvo kuva noupenyu hunonzi zoe? Ndokungade kuri kutomanyirirwa navanhu kudarika kumanyira kwavanoita mari nezvimwe zvinhu zvatinoona munyika. Haleluya! Kwanzi Mwari ndivo vakasika vanhu, asi vakanga vachida kuti tive neupenyu hwavanahwo. Jesu ndivo vaifanira kutipa upenyu uhwu. Izvi ndizvo zvakanga zvakarongwa naMwari. Isu tinofanira kugamuchira upenyu uhwu, tinohugamuchira nokutenda. Haleluya! Chikonzero ndichokuti Mwari vanoshandisa kutenda kuita zvinhu zvavo. Ichi ndicho chikonzero vaHebheru 11:6 ichiti, kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza Mwari, hazvibviri kumufadza. Isu takapiwa upenyu hwaMwari. Haleluya! Ndo chikonzero tichipemberera kani. Takapiwa upenyu hwaMwari, takatohupiwa, hatisi kutsvaka, hatisi kuvavarira kuti deno tasvika Zioni tanozorora. Takatopiwa upenyu huna Mwari. Titori vagari vomuZioni, titori vagari. Bhaibheri rinoti kwanzi tiri vanhu nhengo dzemhuri yaMwari, tiri veimba yaMwari. Ndo zvinotaura mubhaibheri. Hatisi kuvavarira kuti tizova vana vaMwari, tiri vana vaMwari. Kana munhu ava muna Kristu wava chisikwa chitsva. Ndo 2 vaKorinde 5:17, wava chisikwa chitsva, haasi kuzova rimwe zuva, watova chisikwa chitsva, zvakare zvatopfuura, zvinhu zvose zvatova zvitsva. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Saka tinofanira kuona kuti tinofambirana neshoko raMwari pose patinorarama upenyu hwedu. Haleluya! Kwanzi isu takapiwa upenyu hwaMwari, tava verudzi rwaMwari. Haleluya! Takashandisa kutenda kugamuchira upenyu uhwu. Ndihwo hwatinopemberera pakisimusi. Tinopemberera kubwinya kwaMwari, kubwinya uku kuri paupenyu hwedu. Tinopemberera upenyu hunokunda nyika ino. Uhwu ndihwo upenyu hwatava nahwo. Takahuwana nokuda kwekuzvarwa kwaJesu, kutifira kwavakaita, kuvigwa nekumuka kwavo kuvakafa. Kumuka uku kwaishamisa zvikuru. Zita ravo ngarikudzwe nokusingaperi. Haleluya! Saka une chikonzero chokufara nokupembera nhasi. Kuda vamwe vangashaya chikonzero chokupembera pakisimusi yanhasi, vachiti handingapemberi nokuti handina mari. Vamwe vanhu vanofunga kuti mari ndo yatofanira kupemberera pakisimusi. Aiwa, iwe hazvina basa kuti mari iri momwe mako here kana kuti haimo. Hazvina basa kuti une huku here yokudya nhasi kana kuti une mupunga wokudya nhasi kana kuti une zvinonaka, makeke nezvimwe zvaungadya nhasi. Izvozvo hazvina basa, handizvo zvaunopemberera. Uri kungoshandisa huku nemupunga nemakeke kungozvibetsera kupemberera, asi mufaro unotori nawo. Kana zvinhu izvozvo zvisipo, mufaro wako haushayikwi. Unofara nokuti une upenyu hwaMwari. Wakapiwa upenyu hwaMwari, wakapiwa upenyu hunonzi zoe, wava noupenyu hunokurira nyika yose. Ndo zuva raunofanira kugara, zuva rakaita sanhasi, ndo zuva raunofanira kugara pasi uchimborangarira, uchimbofunga pamusoro peupenyu hwakanaka hwatakapiwa naJesu Kristu ihwohwo. Saka ndoda kuti zvakare kwauri makorokoto makuru, nokuti nhasi une chokufara pamusoro pacho, nhasi une chokupemberera pamusoro pacho, une upenyu hwaMwari. Usakanganwa izvozvo. Ndima yataverenga kuda regai ndiverenge zvakare. Ndima yataverenga 1 Johani 5:13 yatavhura nayo. Kwanzi ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti muno upenyu husingaperi iyemi munotenda kuzita romwana komana waMwari. Ziva izvozvo kuti une upenyu hwaMwari. Saka ndoda kuti ungotora nguva shoma yekungotenda Mwari, uchitenda Mwari pamusoro peupenyu hwawakapiwa ihwohwo. Ngatitende Mwari. Baba, tinokutendai, tinopa mbiri nekudzo kwamuri, tinopa rumbidzo kwamuri Baba, muzita raJesu Kristu. Tinokutenda ndoda kwoupenyu hwamakatipa. Tino upenyu hunonzi zoe, upenyu husingaperi, upenyu hunowanikwa muna Mwari, upenyu hwavaMwari. Tinofara nokuda kwaizvozvo, tinopemberera pazuva ranhasi nokuda kweupenyu hweyu hwamakatipa. Tinofara nahwo muzita raJesu Kristu. Tinokutenda nokuda kwevose vatakaungana navo nhasi panguva ino. Ndinokutendai, ndonamatira mumwe nomumwe wavo nezita raJesu Kristu. Ndonamata kuti ruzivo rwekuti Kristu
wokuti kisimusi zvinoreve rujeke mumwoyo yavo, mweya yavo, mupfungwa dzavo, muzita raJesu Kristu, vagoziva chavanofarira nokupemberera pazuva ranhasi. Ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Asi kuda uri papa usati wava noupenyu husingaperi hwatiri kutaura pamusoro pahwo, haufaniri kubva pano usati wawana upenyu uhu, uye haufaniri kudarikwa nekisimusi usati wawana upenyu uhu. Ndoda kuti ndinamate newe kuti uwane upenyu uhu, ugopedzisa kisimusi yako uchifara nokuda kuti unenge wawana upenyu uhu. Ingonamata uchitevedzera mashure mangu munamato wandiri kutungamirira mauri, wonyatsoreva uchirevesa, iti Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokundiunzira upenyu hwavamwari, upenyu hunoita kuti ndikurire zvinhu zvose zvapanyika, upenyu hunoita kuti zvinhu zvepanyika zvisandikanganisa pakurarama kwangu, upenyu hunoindita mukuru kuzvirwere nokuna Satani. Ndinodawo upenyu ihwohu, nokudaro ndinouya kwamuri ndichikumbira kuti Jesu Kristu apinde mwoyo mangu. Ndinopupura kuti Jesu Kristu ndivo vava ishe woupenyu hwangu, ndivo vava kutonga upenyu hwangu, ndivo vava kuhutungamirira. Nokudaro ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndava noupenyu husingaperi, ndava noupenyu hunonzi Zoe, ndava mwana waMwari, ndava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Ndinokutendai Baba. Amen. Haleluya. Makorokoto makuru wagamuchira ruponeso, wagamuchira upenyu husingaperi. Saka chitanga kurarama saizvozvo, Jesu Kristu ndo wava kutonga upenyu hwako, uchinakirwa neKrismasi, wava nechikonzero chokupemberera pakisimusi yanhasi. Haleluya. Ndoda kuti ndingokunamatirai zvino, ngokunamatira paunofamba, paunopemberera zuva rino, paunorarama upenyu hwako, uve nechikomborero pamusoro pako. Ndoda kuti ugamuchire munamateyo ndichinamata kudai. Baba, nezita raJesu Kristu ndinokutendai nokuda kwegungano randinaro pazuva ranhasi. Ndinonamata iko zvino, namatira mumwe nomumwe wabatana neni panguva ino kunamata nokudzidza shoko raMwari. Ndinotaura chikomborero pamusoro poupenyu hwavo muzita raJesu Kristu. Satani ndinokudzingira kure, hauna simba pamusoro pavo, hauna simba pamusoro poutano hwavo. Ndinotaura kuporeswa kwenyama yavo, chirwere chimwe nechimwe ndinodzingira kure kubva pamusoro penyama yavo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuporeswa, ndinoti gamuchira kuporeswa kwako iko zvino nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai, ndokutendai ndopambiri kwamuri muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndoda kuti makorokote zvekare tisati tavhara munamato wedu, regai ndikuzivisei zvirongwa zvatinazvo pamazuva atasara nawo tichivhara gore redu ra2016 rakupera, tasara nesvondo imwe chete. Asi ndoda kurangaridzai, chokutanga chandoda kurangaridzai ndechokuti musi wa29, 30 na31 tichange tichizvinyima zvokudya tichinamata. Tinenge tichiitirei izvozvo, tiri kugadzirira gore ra2017. Tora nguva iyoyo kuzvinyima zvokudya uchinamata. Unenge uchidya ako manheru, oswera wakazvinyima zvokudya, wodya manheru, mangwana osimudzira, uchingodaro uchinamata. Namatira zvaunoda kuti uone mukati moupenyu hwako gore ra2017. Namata, Mwari vakutungamirire, shoko raMwari riwande mukati moupenyu hwako. Chitaura nendimi zvakanyanya kuti Mwari vakutungamirire saizvozvo, mweya mutsvene vanozokutungamirira. Tozoti musi wa31 nenguva dza9 o'clock dzomuZimbabwe tinenge tiri pamusangano namufudzi Chris, musangano wedu wokupedzisa gore tichitanga rimwe 30 musi weusiku patinozofuma tichipinda mukisimusi, tichipinda mugore idzva. Ndapota tichipinda mugore idzva, toda kuti tibatane namufudzi Chris pamunamato iyoyo, tidzidze tichiudzwa kuti gore ra2017 igore rechinyi. Usadarikwa nomunamato iyoyo, usadarikwa neshumiro iyoyo, unofanira kunge uri mairi. Haleluya. Saka ndokuropavadza zvakare ndichiti hova nekisimusi yakanaka, tosangana zvakare musi svondo inotevera. Tinenge tichitanga gore idzva, tine munamato zvakare, batana nesu. Tinenge tine
chirayiro chashe pamwe chete toda kuti tibatane chakuudzai kuti tinochitora sei musi iwoyo. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Christmas.